bezimbabwe mari itsva yabuda nhasi iko zvino kutaura kwandiri kutoita iko zvinozvo anonzi mazigs kuti inotangira pa10 zig 20 zig 50 zig 100 zig ndo mazig abuda iwayo. Mari yacho ichange yakadai so, iyi ndo 10 zig 20 zig iyi 50 zig yakadai so 100 zig ndeiyi ndo mashandire dzinenge dzichiita. Value yadzo ndichazokuudzai kuti dzichiendera nechii, but value for now handikwanisi kuti ndikuudzai kuti iyi iri kureterana nemari yakati kana kuti iri kukwikwidzana zvakaita se ne-US, but regedza timbonyatsoona kuti since izvozvo yatobuda I'm sure nekuti inenge yatozara kuma-black market, ndichazonyatsocheka kuti inenge iri kufamba zvakaita sei kuma-black market, because tinongona kungoti yabuda izvo zvitosimbisana kuti iri kushanda yakanoda yakadai handiti iwo wozosvika ukubva wozovharwa wozoti but imimi vakomana venyaya mamuchitiudza nyaya muchiti mari iri kuendera nechakati. Saka regedza tione mumastreets imomo, but chingoingwarirai ndo zvayakaita mari yacho, ndo maziga acho iwaya ndo zvaatori. Nyatsomacheka, nyatsomatarisa mushe zvako usingamhanye ndo mari yatabudisirwa inyowani. Tell me what you think, kuti uri kuonawo sei mari nyowani yacho yabudiswa iyi.